vision, television, high definition. DKT Matigoni, Tangando kubatana gurira inini zvangu kwandakakurira usazotichi mwana chinoshira chokwadi ndotangutsanangura namo isimba rangu isendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu namo isimba rangu isendiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu Pepo ndinofuridzirwa ndakarara zvishiri ndinotumirwa nasatani ndoda kupedzerwa ishe demambondibatsira asi timi mega timi alpha and omega amungandisiye ndiri ndega ishe wangu munondirera ndati namo isimba rangu ishe ndiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu namo isimba rangu ishe ndiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu ndakuda zvishamiso nedzidziso ndinoda kundiso munzira manyanya muyedzo vachindiona haana kupedza dzidzo asi ndina maisorapodza chimwana ndisemchiri kunakidza vomaparedhiyo futi vari kuridza handisi kunywe pafese ndovapedza ndati namo isimba rangu ishe ndiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu namo isimba rangu ishe ndiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu Pepo ndinofuridzirwa ndakarara zvishiri ndinotumirwa nasatani ndoda kupedzerwa ishe demambondibatsira asi timi mega timi alpha and omega amungandisiye ndiri ndega ishe wangu munondirera ndati ndiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu namo isimba rangu ishe ndiregerere zvitadzo zvangu nditaurire hama dzangu zviri pakati pemoyo wangu DKT Zim Daily Upload.